Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Zviwoneso zvekuuya, zvino zviri kuitika, toona nekukasika, musi wakanaka. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai muchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube ndovari kutiisira into sign language. Kwasai vateereri vaBetera. Tinokuchingamidzai vateereri. Hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya yekuti hunhu hwakafumuka hunovengwa naMwari. Hunhu hwakafumuka husingafadzi Mwari. Regerai vaBetera vatitungamirire muhurukuro yedu. Tinoda kutenda kutangisa chidzidzo chedu, toda kuti titange nekuverenga mukati meBhayibheri kuna zvakazarwa 21 verse 8. Revelation 21 verse 8. Tichaverenga zvakazarurwa 21 verse 8. Asi kana vari vanotya, navasingatendi, navanyangadzi, navaurayi, nemhombwe navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi, ndirwo rufu rwechipiri. Bhayibheri ralista ma-characters kana kuti zvimiro zvevanhu vasiri kuzowanikwa vachiponeseka panouya Jesu. Vanhu ivavo Bhayibheri raisa pachena kuti muJerusarema idzva havazoende. Paboka revanhu vatsanangurwa neBhayibheri, vanhu vandoda kuti tinyanye kucherechedza muchidzidzo chanhasi imhombwe. Mufundisi, ndo nyaya ndoda kuti tiongorore mukati mechidzidzo chino. Nyaya yeupombwe kamwe kakuita kakadaro kekuti tine mukana wokuramba tichitsvaga mukati meBhayibheri, tichaona kuti hunhu hwakafumuka zvakadaro zvekuti Mwari anohuvenga, saka anenge achitarisira kuti hunhu hwakadaro husawanikwe pakati pevatendi. Ndosaka pamitemo ine 10 mufundisi muchiona Mwari aine chaanotaura pamusoro peupombwe. Ndoda kuti muverenge kuna Exodus chapter 20 verse 14. Exodus 20 verse 14. Usaita upombwe. NdiMwari akanga ari kuudza Israeri zvikanzi musaite upombwe. Ndofunga muzvidzidzo zvatakaita kumashure, mufundisi achitibatsira zvakaratidza pachena kuti kana taakutaura zvaIsraeri muzuva yanhasi, taakutaura vese vakagamuchira muponesi vakabhabhatidzwa. Saka vatendi vese ndo vanopesera vaIsraeri yanhasi. Saka kureva kuti nanhasi Mwari ari kuramba achingotudza kuti tisaite upombwe. But mukacherechedza muBhayibheri, nyaya iyi aitsimbidzira zvakadaro nekuti ane zvaaitarisira pavanhu vanodanwa nezita rake kuti varatidze kakusiyana nendudzi dzekenge dzakavatenderedza. Mukaverenga kuna Leviticus mufundisi chapter 18 verse 24 kusvika pa27. Leviticus 18 verse 24 Yes. kusvika kuna 27. Regai kuzvisvibisa kune chinhu chimwe chaizvozvo, nokuti vahedheni vakasvibiswa nezvinhu izvi zvose, ivo vandakadzinga pamberi penyu.
nenyika yakasvibiswa naizvozvo, ndinoirova pamusoro pezvakaipa zvayo, nyika irutse vanhu vageremo. Naizvozvo imi chengetai mitemo yangu nezvandakatonga, kuti murege kuita chinhu chimwe chaizvozvo zvinonyangadza, kana ari wakaberekwa munyika yenyu, kana ari mutorwa ugere pakati penyu, nokuti vanhu venyika ino vakakutangirai vakaita zvinhu izvi zvose zvinonyangadza, nyika ikasvibiswa. Bible riri kuti vanhu vaIsraeri pavaenda kuKenani, mufundisi, vaitoudzwa kunzi nyaya yandiri kukuudzai muchaona patichaverenga kumashure, iyi yanga yaconclusion, kunzi zvese zvandakuudzai izvi please musaite, because ndudzi dzakakutangirai ndo zvavaita. Saka nyika ikasvika pakuvarutsa nekuvaramba. Indudzi dzipi? Chii chaiitika vanhu vaIsraeri vasati vasvika kuKenani? Kune ndudzi dzaigara muKenani dzakasiyana-siyana, sekuti elsewhere tinotonzwa nemazita adzo. Saka ndo dzakazota kuti Mwari ati ndakuchivadzinga. Chandiri kuvadzingira, Mwari ari kutaura pandima yatabva kuverenga kuti vakanga vasvibisa nyika, vakaita zvinhu zvakashata zviri kunzi vaIsraeri vasaite. Ndo zvavakaita ivo, vazviita Mwari nobva no havangarambe vachigara munomu, ngavachibva zvavo akavabvisa. Saka kureva kuti patsika idzodzo patiri kuendera nechidzidzo tikadziverenga dziri kubva dzanzi naMwari musaite zvese izvi, nekuti vakakutangirai pavakazviita nyika yakavarutsa. Kureva kuti kunyangwe nanhasi tikada kufamba mutsika idzodzi, muchaona kuti nyika yatiri kutorarama inogona kuita kunge yakutotiramba. Zvinogona kutoreva kudimburwa kwemazuva ekurarama chaiwo, kutoona kuti zveshuwa nyika inenge yakuramba vageremo. Saka tsika idzi dzine chekuita neunhu hunotenderera paupombwe, Mwari ari kuti musadziite zvachose. Saka pazvakuitika mazuva ano, mufundisi, zvimwe zvacho tiri kufunga kuti kuita kwamazuva ano yeti ndudzi dzatotaurwa idzi ndo mararamiro avaita, hakuna chitsva. Saka mirai munzwe matsananguriro anoita Mwari panyaya ine chekuita noupombwe. Vachangotijoina, musoro wedu wenyaya uri kuti hunhu hwakafumuka hunovengwa naMwari, asi tiri kutenderera panyaya yeupombwe, nekuti taona kuti hakuna achaenda kudenga kana achaponeswa anoramba ari mutsika dzinotenderera paupombwe. Tiri kuna Leviticus 18, mufundisi. Ndoda kuti muverenge vhesi ya6. Vhesi ya6? Yes. Ngakurege kuva nomunhu unoswedera kwa hama yake yomumba kuti amufukure, ndini Jehovha. Pari kunzi chii apa, mufundisi? Shona yacho inogona kuita kunge yaomera vamwe. But ndofarira manyorerwa yakateta. Iri kuti kudini? Mwari ari kutaura nenhau imwe chete yeupombwe. Ndo yaari kuti hapafaniri kuwana munhu anonovata nehama yake yemumba. Very good. Nemamwe manzwi, nyaya dzepabonde hadzifaniri kuitwa nehama yemumba. Ndo zviri kutaurwa naJehovha. Saka ndo dzimwe dzaive tsika dzaiitwa nendudzi dziyai zviri kunzi naMwari musaite izvi. Saka muchaona kuti tichitotaura kudai zvichisiyana nemazera edu ateereri, vanhu vanogona kutoti ndiMwari ke anongotaura zvese mubhaibheri, zvinhu zvakadai zvingaitike here. Asi mukada kuzobvunzawo Mwari pakati penyu ipapapa, kungoti hazvitaurike. Saka tawana mukana tiri kuno kustudio kuti ticherechedze nyaya iyi, tibva taziva kuti kahunhu kane chekuita nezvizvi zvakadiwa. Saka chatanga kutaurwa vateereri, Mwari haadi kuti nyaya dzine chekuita nebonde dziitwe nehama yemumba. Agara anotovenga upombwe. But apa akuenderera mberi, mufundisi, akutoti wesi hasha dzacho dzinotozonyanya kuna Mwari, anosvotwa, zvinonyanya kumusemesa. Zvagara zvinosemesa, but zvinonyanya kunosemesa akaona zvaakuitwa zvichitenderera pane hama dzemumba. Ndinoyeuka kuNew Testament paripo Jesu paakambobvunzwa kuti muvakidzani wedu ndiani, ane mapinduriro akaita. But kunyaya yeupombwe manje Bhaibheri harina kuda kutisiya tine zvakaita madimikiro tisingazoti iri kunzi hama yemumba ndiani. Saka toda kuramba tichidzika naLeviticus 18 iyoyo yaverengwa yanzi hama yemumba iyo ivhesi 6. Saka toda kuenda pavhesi 7 toramba tichidzika muone Bhaibheri vanhu varinoti ihama dzemumba. Verengai vhesi 7. Vhesi ya 7.
usafukura baba wako namai vako, ndimai vako usavafukura. Right. 8 zvikanzi nebhaibheri panapa Mwari haadi kuti munhu arare nababa vake kana namai vake. Bhaibheri riri kubva ratoti ihama iyoyo. Mwari haadi kuti urare nababa wako kana namai vako. Haisiri kubva yaomesera here kukuvana. Ipapo ichokwadi hakusi kuomesa ayo, because hazvina kutombofanira. Zvinuka chero vanhu vasingaende kuchechi vanotozvisora kuti kurara nababa kana kuti kurara nemwana, saka hakusi kuomeserwa isi sacho. Asi kutongotsanangura kuti zvive clear kuti zviri kurehwa panapa kuti tsika dzinosemesa kurara nababa, nekuti kune vanozviita vachirara nababa kana namai. Asi kuperuko inotsanangura futi kuti kufukura baba kuita sei. Chidaro zvine zvanyanyaita seya. Ini ndakambozviona hangu zvichitaurika kunzi munhu achitobuda achiganza nazvo, achitoti kubvira pakafa baba wangu inini ndini ndakatora nzvimbo yababa wangu achirara namai. Isimba rechitema betere. Chitema chine chingwete. Unoshamisika kuti zviri kubva zvamupa simba kudaro chii. Inzwai vateereri, Mwari anovenga upombwe. Vanoita upombwe havasi kuzoponeswa. But paupombwe ipapo Mwari ari kubva ati pane tsika dzakawanda. Upombwe hwacho huri kuitwa nedzimwe tsika dzinosemesa. Saka chimwe chaabva ataura ati handidi kuti zviitwe nehama. Ndobva abva ati handidi kuti zviitwe nababa kana namai. Nyaya iyoyo Mwari haadi. Ndofunga ndoda kuti timbonzwa kambo, mufundisi. Tikanzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Rambai muinesu vateereri. Years of time have come and gone since I first heard it all, how Jesus would come again someday. If back then it seems so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. Wars and strife on every hand, and violence fills the land. Still some people doubt you'll come again. But the word of God is true. He'll redeem His chosen few. Don't lose hope, soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu hunhu hwakafumuka hunovengwa naMwari. Andei mberi muna Mwari. Ibvai maverenga Leviticus 18 verse ya 8. Leviticus 18 verse 8. Usafukura mukadzi wababa vako, ndiko kufukura baba wako. Bible riri kuenderera mberi richitsanangura zvinhu zvisingatarisirwe
kune Israeri yanhasi kana kuti pavatendi. Inyaya iri kurambidzwa naMwari yekuti munhu anorara nemukadzi wababa. Pfungwa iyoyo haitodiwe. Saka mukadzi wababa kuna amai vanondibereka. Kozoita mamwe masituations ekuti baba vane umwe mukadzi. Saka ndori kunzi usaende kumukadzi iyeye. Ndizvozvo kana kuti baba vako iwewe pavakakuita namama but mama wako akafa. Baba ndobva wasara vakuroora mumwe mudzimai. Anogona kuva ari wechidiki kana zera ripi. Saka iyeye ari kuita kunge asiri mai vako asi mudzimai wababa. Iyeye ari kunzi usaendeko. Zvinonyangadza. Verengai verse 9. Verse ya 9 18. Usafukura hanzvadzi yako, mwanasikana wababa wako, kana mwanasikana wamai vako, kana vakaberekwa mumusha, kana vakaberekerwa kumwe. Bible manje riri kubva raenderera robva rati haufanire kurara nehanzvadzi yako. Uhanzvadzi hwacho huri pakuti anogona kuva mwana wamai kana kuti mwana wababa. Mai vaive nemumwe mwana vozororwa nababa wako iwe wobva wazvarwa. Mwana uyu akauya namai whether aiva azvarirwa mumusha kana kuti haana kuzvarirwa mumusha, Bible riri kuti munhu iyeye ihama hafanire kurarwa naye. Ndo atinoti macousins muchirungu. Ayo ndizvo chirungu tingarichiitse half brother. Ndizvozvozvo. Nyaya iyoyeyo ndiri kuona unge zvinonzi iyoyeyo inenge iri kutoramba ichienderera. Because chinoita vanhu vanenge vachiti kana ari mwana wamai vanenge vachiti handina mutupo mumwe chete naye. Saka kwaari manje anobva afunga kuti haisi hama. Saka muri kuona Bhaibheri manje vateereri riri kubva ralista. Because riri kuzva kuti imimi definition yamunoti hama inogona kusiyana neyaMwari. Saka Bhaibheri riri kubva raramba manje kuti mwana akadare mitupo yakasiyana asi ari mwana wababa kana kuti mwana wamai. Whether azvarirwa pamusha kana kuti vakangouya naye mumusha. Munhu iyeye ihama. Hapatarisirwe kuti paite any sexual relationship zvachose. Ndoda kuti muende pamberi. Verengai verse 10. Verse 10 yaLeviticus 18. Usafukura mwanasikana womwanakomana wako kana mwanasikana womwanasikana wako, nokuti kufukurwa kwavo ndiko kwako. Saka vari kutaurwa mwanasikana wemwanasikana kana mwanasikana wemwanakomana muzukuru. Saka pari kunzi munhu haufaniri kurara nemuzukuru. But muri kuona kuti vateereri hameno kana zviriko kwenyu kwane kwandakambopfuura neko kwekuti vanenge vaitoti muzukuru itsvimbo yepwa yasekuru. Tikana zvaita unomenya uchidya. Handiri mazoona manje vanenge vachiti muzukuru hapana chakaipa anogona kudai. Kurerutsa ikoko kuti zvigashirike. Kurerutsa zvinhu zvakashata. Kuti ipwa unogona kumbodonzwa pamberi ako wakunzi wakanzara womenya. But Mwari ari kuti kwete. Ende munombozva kuti ana sekuru vakadaro kazhinji vane hunhu iwawo. Panozoroorwa muzukuru wavairara naye ndo vanomira stere. Vachimhanya kunge vari pamuchato pacho vachidaiwa muzukuru wadadisi. Asiwo ndo vaidya ipwa iyoyo. Saka tsika idzodzo hazvina mhosva kuti kune kwadzinoita kunge dzinogashirika idzwa vatendi. Takuuya kune zvinoda Mwari, zvinonyangadza Mwari, zvinomusemesa. Ndoda tuverenge verse ya 12. Verse 12. Usafukura vatete vako, ihama yomumba mababa vako. Verse 13. Usafukura mainini vako, nokuti ihama yomumba mamai vako. Verse 14. Usafukura baba munini vako, usaswedera kumukadzi wake, ndimainini vako. Saka Bhaibheri mukuonera kuti Bhaibheri kumitemo ine gumi ranga rangoti usaite upombwe. But patiri kudzidza nyaya iri kubva rati imimi waIsraeri tomboti uri kutofunga kuti anogona kuva mudzimai. Riri kubva raramba kuti handitodi kuti munhu ukaruke wakuti hanzvadzi yababa womutora semudzimai uchirara naye. Kana kuti munin'ina wamai. Kana kuti mudzimai wababa munini munin'ina wababa wako. Saka Bhaibheri riri kuedza kugadzirisa pese. Harisi kumbosiya zvekuti munhu ungafungidzira. Harisi kuda kusiya richingoti no it depends maybe kwauri unoona iri hama but you know it's a distant relative. Bhaibheri riri kunyatsopika zvese kuitira kuti uchitoteerera chirongwa chinechi wega unobva watoona kuti
maboundary angu akamira sei. Ndoda tumuverenge verse 15. Right. Inoti kudi Leviticus 18 ndo yati. Usafukura mukadzi womwanakomana wako. Ndi mukadzi womwanakomana wako usamufukura. Muroora. Unoziva kuti betera. Iye zvino imo muno munyika medu kunotori nenzvimbo dzekuti vanhu vanoti mwana mukomana akaroora. Muroora auya pamusha. Anotanga agadzirirwa kuenda nababa vemukomana. Alright. Ivo ndo vanototanga kurara nemuroora. Muroora munyowana auya. Imo muno muZimbabwe zviri kutoitika zvekuti vari kunzvimbo dzacho vari kutonzwa tichitaura. Zvekuti muroora anenge akadzidza izvika akasvikoramba panotoita bongozozo musha ipo. Nai vateereri chokwadi here chiri kutaurwa namufundisi. Hanzi ikokoko muri kutoziva kuti zvatiri kutaura izvi ndo zvamunoita ikoko. Mwari haaditsike. Saka muri kuti baba ndo vanotochingamidza muroora acho. Kana zvikasatoita vanototi panawo pagare muroora wacho. Ende vana vacho zvinoita iri yekuti kudi apo ungori huipika. Ndi Satani anongoudza. Unoziva kune dzimwe tsika dzinongodhizainwa naSatani zvekuti nyika ingosviba zviri kutaurwa izvi. Kweye mwana mukomana aroora anenge aiti kudi. Unoziva kuti kana vanhu vakakura vachiudzwa kuti izvi ndo zvakanaka unogashira chiro ndezvakaipa zvisingaiti zvinosemesa Mwari. Plus ndakatonzwa kuti kune vamwe kutoti ana baba ivavo vanotorara futi nevana vavo. Zvinoitika. Ende manje painotaurika manje munharaunda unonzwa ichinzi ihuku yadya mazai ayo. Kuti ikoko nefuti. Unoziva kutsvaka mashoko anoita kuti chitema chisanyanye kurema kutaura. Zvekuti zviite kunge zvakareruka. Zvekuti ukatosangana vanofunga kuti vava vanhu vechikuru vayo unonzwa idzi hai wakane ihuku yaidya mazai ayo. Zvekuti vanenge vachitotaura kunge pasina kana nyaya mufungi. Saka Mwari ari kuramba tsika iyoyeyo. Imi muwafana vari kutoteerera chirongwa ichi tomboti baba havasi kuzvinzwa zvanga zvichiitwa kunharaunda kwamunogara. Inyaya inoda kugadziriswa iyi. Pane vhesi riya ratakambodzidza nevanhu riri kuna Pita rinototi muchiziva kuti hatina kutengwa nezvinowa takadzikinurwa pamufambiro usina maturo watakasiyirwa nemadzibaba. Zvechiva kamwe kakuita akadongoramba kachinzi ndozvekwedu izvo zvichivengwa naMwari. Umwe mwana mukomana akatoti kana ndikakura ndikaitawo vakomana vangu pavanoroora pese ndinoenda kuti zviri kuita baba izvi. Oraiti kuti vanhu vangu pavanoroora ndenda kuitawo zviri kuita baba. Asi inini apa. Alright, handei pamberi. Verengai vhesi ya 16. Verse 16. Leviticus 18 vateereri. Usafukura mukadzi womunun'una wako. Ndiko kufukurwa kwomwanakomana wako. Right. 17. Verse 17. Usafukura mukadzi pamwe chete nomwanasikana wake. Usatora mwanasikana womwanakomana wake kana mwanasikana womwanasikana wake kuti umufukure ihama dzomumba zvakashata. Unonzwa vamwe muri kunzwa zvataurwa neBhaibheri vateereri kuti nyaya yekuti unovata namai asi uchivata futi nemwana wamai apa. Mukunzwa pfungwa yacho irikutaurwa yakashata. Ende kunotori nevanhu vatorovedzera mupractice yakadaro yekuti paanenge achitoskuona girlfriend yake mai apa akasvika vasipo otora mwana wacho futi. Ende mai ava nemwana wacho vese havaudzani asi ndo zvinenge zvichingwe nyika ingaredze kuora here mufundisi. Saka tsika dzakadaidzika unhu hwakafumuka chose wekutoti mai nemwana mese muri kurara nemunhu mumwe chete. Newe iwewe unenge uchirara namai nemwana wavo. Unhu hwakadaro ndo huri kunzi naMwari kutaura chokwadi nyika inokurutsai. Unosemesa Mwari haugashire zvachose. Bhaibheri rinoramba richienderera panyaya risati rapedza mufundisi. Verengai munzwe pavhesi ya 18. Verse 18. Usatora mukadzi pamwe chete nomunun'una wake varwidzane naye kuti umufukure pamwe chete nomumwe achiri mupenyu. Zvanzi neBhaibheri haufaniri kuti watora mudzimai wotora futi munin'ina wemudzimai iye mudzimai wako achiri mupenyu. Pachivanhu kana vatozi mudzimai futi aiwa ndo zviri kurambwa. Saka manzwa zviri kutaurwa namufundisi vateereri vari kuti pane chamunoti imimi chivanhu. Handizoti mune muchireve vateereri pane chamunoti chivanhu hanzi mune muchitoti mudzimai wake futi.
Saka Bible manje riri kutozwa tutsika itwotwo. Saka maona tine chirongwa chekuti vanhu vaMwari tinofanira kugadzirira kuzoponeswa. Jesus is coming again. Haazi mudzimai wako. Kunze kwekutenge pamwe uyu mukuru afa. Ende vari kunzi varwidzane. Chikurwidzana kuita ishanje zvinhu zviyacho vaza mwana wamaika vatedzana vanogona kupfekedzana hembe. Asi pamurume pane godo riripo, munhu akasikwa ari aine mwoyo weshanje. Mungasheya nezvimwe zvese mukadya batidzo hembe dzamutaura haisi nyore. Unobva munhu achiti ndianatura mapushangu vari masisters chaiko vanenge vachitonetsa. Saka wese kana amurume but kune wani mfundisi kana imi muvateereri wekuti unonzwa mumwe achiti no unenge waritadza kuriita barika. Barika haridi kuti utore vanhu vanobva kuru kwakasiyana vemutupo yakasiyana. Rinoda musisi nemunin'ina wake. Because vanhu veropa rimwe chete vanenge vachinyatsowirirana. Ndakaona kuti aitaura daro varume vanenge vada kungosakurira ruchiva nechindini chiri pamwoyo pavo. Kusada kwaunoita iwe betera kuti mudzimai wako ashene iwewe chero nemunin'ina wako chaiwo mwana wamai yako waunopa mota wogopa bhutsu ndo zvingori mumwoyo mavakadzi. Ende tine vakadzi vakawanda kuti mainini pavanoita pamiri havataure kunyange kudorohwa kunzi ndepani whether havana kuzozonyatsotorwa zvekugara nawo officially but muchiona kuti tsika iyoyo inoramba iri kwekuti baba mukuru vanoramba vachiti kumudzimai wavo variko kamainini kauya pahoridhapo yotoita kunge mhosva shuwa kuti munhu ari kuuyawo kwasisi vanenge vachirara futi nakamainini kaya kana kaakudzokera kuchikoro vanobva vatenga unzwa zvinhu zvemusikana zviri kukwana here zvekuchikoro vobva vaita kunge vane rudo vachitobvunza kuti saka kuconsultation kwake kunoendwa rizviya but agara vakutomutora futi semudzimai. Saka tsika idzodzo Mwari ari kuti dzinondisemesa. Mwari haadi zvinhu zvakadaro. Ndoda kuti muchiverenga verse 20. Verse ya 20. Munzwe because tiri kutenderera pakuti Bible rati usavate nehama. Inzwai mumwe anokaundwa pahama. Verengai verse 20. Usavata nomukadzi wokwako kuti uzvisvibise naye. Wa mukadzi wemuvakidzani. Chero isiri yeropa. Bible riri kutoti nengari yekuti ndo vakauya vachigara musemuraini nemi. Nengari yekuti ndo vane garden rakabatana nemi nemunda wakabatana nemi. Pfungwa iyoyo muBhayibheri riri kutoti ihama. Chero muchipinda chechi mese yatohama futi ndiye muvakidzani futi. Hazvisi kungori location yepane dzimba. Saka Bhayibheri riri kutoti kaunika kuke kuti iwewe manje unotora munhu akadaro uchivata naye. Bhayibheri riri kuti zvinosemesa. Zvakaipa. Ende Mwari kana achiti nyika inokurutsai semarutsiro ayakaita avo. Mwari ari kureva kuti imwe protection yaanomboisa patiri yekuti dzivirira kune zvimwe zvinhu anoibvisa ongokusiya kuti ungorarama semhuka yesango. Anobva angosiya zvakadaro. Ndoda kuti tienderere pamberi mufundisi. Bhayibheri ratsanangudza kudai wese upombwe murunzwa mufundisi but harisati rapedza panyaya yeupombwe because vanhu vari kuita upombwe nemhando dzose. Ende Bhayibheri haridi kuti munhu asazoita kunge aitwa kota nawe kuti ndasingazoti zvakaipa. Saka ndoda kuti murambe muri pachapter iyoyo pana Leviticus 18. Ezvinezvi verengai verse 23. Leviticus 18 verse 23. Usavata nechipfuwo chipi nechipi kuti usvibiswe nacho. Nomukadzi ngaarege kumira pamberi pechipfuwo kuti akwirwe nacho, zvinonyangadza kwazvo pamberi paMwari. Panapa yakuenderera pamberi nyaya. Zvikanzi chivi ichi chine chekuita neupombwe vateereri. Hazvigumire kuvanhu. Bhayibheri riri kubva ratoti Mwari haadi munhu anoita zvebonde nemhuka. Zviri kuitika here zvimwe mungatondibatsira inini ndinozvinzwa mufundisi kutaura chokwadi. Zvimwe zvacho ndotsanangura sei pamhepo panapa. Ende vamwe vacho hazvina mhosva kuti waomerwa neupenyu sei. Nekuti zvazvinotoita kunyatsoratidza kuti zvina Satani ari mukati. Kune vanotori netsika iyo yekuti vanogona kuendera vana vasikana wobva wati ndinokupa $10,000 rara nembwa yangu. Ende vanhu vazhinji mufungo rutokaruka vaita zvinhu zvakadaro. Nyaya idzodzo tinodzinzwa. Saka Bhayibheri riri kubva rati nyaya yekuti munhu nemhuka iyoyoyo nyaya iyoyo
hanzi inondisemesa zvakafumuka zvakadaro zvekuti hazvitarisirwe kuvanhu. Hazvidiwe. Ndoda kuti muverenge verse 22 yacho. Verse 22 yaLeviticus 18. Usavata nemurume sezvinovatwa nomukadzi zvinonyangadza. Chingo chani kai? Chingo chani icho. Murume nemurume. Saka chingo chani Mwari abva atoramba. Mazvinzwa here? Patiri kutoverenga Bhaibheri tiri muno mustudio, Mwari abva atoramba chingo chani. Hanzi zvinonyangadza Mwari kuti murume nemurume, dzimwe nguva anogona kuva mukadzi nemukadzi. Hanzi naMwari zvinondinyangadza izvozvo, musamboite unhu hwakadaro. But ipapo mufundisi kune pandinotenderera vamwe vari kuti latest studies research ari kuitwa ari kuratidza kuti munhu anogona kuzvarwa aine miri wakarerekera ikoko, vanoti propensities akarerekera kuchingo chani. Zvakadaro zvekuti vanobva vatoti aingave dambudziko, aisi mhosva yake. It's not choice. Zvinhu zvaatokaruka zvaazongorealiza kuma 15 years kuti ndinenge ndiri ngochani. Zvinogona kudaro, hatigone kuramba waona nekuti kana zvaonekwa nesainzi kuti munhu ndo zvaakaberekwa ari, hatigone kuramba ndo zvaakaberekwa ari. Asi kana muchiera, tutaura nyaya dzesecond coming dzaJesu anouya kusvikotora vanhu. Kana tichiera mararamiro evanhu, hatiere kunaka kwazvo nemasikirwo akaitwa munhu. Tinoyera nekuti Mwari ari kuti kudii. Muri kuti mufundisi mebrekera ndijekese ndichidai. Maziso edu aya akasikirwa kuona. Ndizvozvo. Munhu akatadza kuona, iwa ine maziso. Iro ziso riripo. Rabofu. Yakaremara. Kunonzi kuremara. Nzewe ndedzekunzwa. Ndizvozvo. Munhu akatadza kunzwa aremara. Akatadza kufamba nemakumbo aremara. Iya inawo makumbo asingafambe ekuremara. But hakuna anozoti ndakasikwa ndakadaro ndazvigare zvakadaro. Nona pakauya Jesu mapofu aitoenda ana Bhatimeo achidedza mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirewo uda kutiita senzi kuti ndione. Haana kumboimba zvazvo kuti ndisiyei ndakadaro, ndakaberekwa ndakadaro. Ainzwisisa kuti kuremara, vati handizvo zvaive mupfungwa yaMwari paakasika. Paakasika iva akasika kuti maziso aone, but ndinawo haasi kuona. Very good. Saka kuremarawo. Saka munhu kana papfungwa yaMwari yepakutanga akasika murume panyaya dzebonde achifanira kuenda kumunhukadzi, kuti kune umwe murume. Saka ukaona muviri wako zviri mutsinga mako zvaakurerekera kune umwe murume, kuremara paunhu. Saka unenge uchifanira kuita zvakaita Bhatimeo. Unofanira kudeedzera zvakaita Bhatimeo kuti mwanakomana waMwari ndinzwirewo ngoni. Ko ukazongoramba uchiti ndakazvarwa ndakangodaro, kwakunakidzwa manje nezvakashata. Hatingachati ndo masikirwo, kunakidzwa nezviri kunzi naMwari zvakaipa. Manzwisiro andiri kuita mufundisi watereri, mufundisi vari kuti hatingarambe kana sainzi dziri kuti ndo zvadzaona. But mufundisi vari kubva kuti saka zviri kuonekwa nesainzi zviya muvanhu vakadaro kuremara. Ende zvirema zvese zvinozikanwa zviri panyika, hakuna anoda kungogara achiti inini handifambi. Hama dzacho naiye vanoshingaira kuti makumbo asiri kufamba afambe. Hakuna anotobhosta nazvo kuti munoda kundidaro sei, ini ndakaremara makumbo. Munhu wese anenge achida kuti no, waive urongwa hwaMwari kuti makumbo afambe. Saka waive urongwa hwaMwari pamunhu wemurume nemunhu wemukadzi, hausi wekuti mukadzi nemukadzi kana kuti murume nemurume. Mukaona zvisiri kudaro, kutoremara kunenge kuchida kugadziriswa. Mamuchiti zvinogadziriswa sei? Saka kugadzirisa manje ukauya kuna Jesu, nekuti anonzi vakamugamuchira anovapa simba kuti vave vana vaMwari. Voita right. Unotoita right kwazvo. Tiri kusangana nadzo ngochani dzakashandurwa naJesu. Saka ipapo ndoda kubvunza ifuti mufundisi. Ndimi vafundisi. Panobva paita mubvunzo unogona kuva uine vateereri. Unowanzobvunzwa nechirungu. Obva saka you Pastor Gift Roads, do you accommodate lesbians and gay people, the homosexuals? Do you accommodate them? Makanzo ereka chirungu kandataura tere ndo mabvunzirwa akanoita anoshandisa vari kuti accommodate.
munopapindura sei mvundisi? chinoda kunzwisiswa Caston ndechekuti bhaibheri riri kuti chingochani kana kuti homosexuality chitema pamberi paMwari. Right. Saka kana munhu achida kundibvunza kuti do you accommodate homosexuals, ngaabvunze kuti do you accommodate murderers, kana zvichireva zvimwe chete. Alright. Because kuponda chitema, chingochani chitema, kwete kwauriwe Caston neni kuna Mwari zviri mumupanda wani. Okay. Saka kana mbavha ikauya togona kupakura sadza tikadya nayo, hakusi kureva kuti ndiri kuti ndarambe achiba. Alright. Saka mubvunzo iwoyo ngaugadzirike mupfungwa dzevanhu, maybe kuti tigone kuupindura nemamwe mapinduriro zvinoda kuti vaise meaning mumubvunzo iwoyo. Kana uri mubvunzo wokuti munoda here kuti arambe achiita chingochani, minduro munoti ndo panogona kuita dambudziko kuti isi tiri kudzidzisa kuti Mwari achisemeswa nazvo. Mwari anosemeswa. Ini ndogona kuti uye hako ramba uri ngochani, but inini ndini. Saka muri kureva kuti ngochani dzikauya kuchechi, riri zano raMwari hakusi kwekuti dzirambe dzichingopinda chechi dzichingoti takazvarwa takadaro, ndedzekuti dzitendeuke dzosiya. Alright. So in that sense ndopamuri kuti even bhaibheri riri kuti ngavauye kuna Mwari, but accommodating nyaya yekuti tigare nadzo kuti tobva tati pfambi ndaingoya zvakadaro yoitira upfambi muchechi toti ndokuakomodheta. Kana kuri kuakomodheta kwacho kuri dambudziko. Even isusu tiri muno mustudio ateereri ndopfungwa yatinayo iri mubhaibheri. Kuakomodheta zveshuwa Mwari haasi kuda unhu hwakadaro huwanikwe pakati paIsraeri. Saka musatitendere kuti tiite accommodation yakadaro. Asi accommodation yatiri kutaura ndeyekuti mhanyirai kuna Kristu. Kuremara uko kubviswe, Mwari anopa simba zvikafamba zvakanaka. Ndoda kuti muchingoerenga kuna Romans chapter 1 ingoerengai verse 26 to 28 tibva tazombonzwa kambo. VaRoma 1 verse 26. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo varumevo vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo, vanhurume vachiita zvinonyangadza navanhurume, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokurashika kwavo, sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari. Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira. Bhaibheri panapa riri kubva rati kurasika, vateereri. Kurasika chaiko. Mufundisi ndozivawo kuti vabvuma kuti marisearch esainzi ari kudaro, but bhaibheri rega haro harisi kuramba kuti sainzi dziriko dzakatangwa naMwari, asi pandima yaverengwa iri kubva rati chinokonzera kudaro vanhu vanenge vangotanga kuda kurarama, vongozvudzwa kuti Mwari haako, I am not accountable to anyone. Hanzi vasindimara kudaro Mwari anovasiya vachirashika kusvikira vasangana neunhu hwakafanana nechingochani vaakuhuita pakati pavo. Mwari ngaatipe simba. Zvinhu izvi zvakafumuka, zvinovengwa naMwari. Hakuna anoponeseka acharamba achiita tsika yechingochani achasangana namuponesi wedu paachaya kechipiri. Jesus is coming again. Mwari ari kuuya nekukasika. Ngatibvei mutsika dzakadai. Iye zvinoateereri ngatimbonzwa kambo tuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu, wanowona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa.
Hanodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa. Hanodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa. Hanodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri. Hurukuro yedu kune vachangoti joina, tiri kutaura pamusoro pehunhu hwakafumuka hunovengwa naMwari. Vabeterandei pamberi. Tapedzisira tichitaura nyaya yechingochani. Kuitaura ichiwana mukana wemasaisai kudai hakusi kwekuti tiri kuipembedza. Bhaibheri ratoratidza kuti tsika iyoyo haidiwe. But maybe kuti zvinyatsobuda pachena kuti hazvidiwe, uye kuti muone kuti mararamiro akuita vanhu ezvino ari kutonyanya kusemesa Mwari. Pane mienzaniso iri mubhaibheri ine chekuita nechingochani. Ndoyandaoda kuti mufundisi vativerengere. Muenzaniso wokutanga uri kuna Genesis 19 panyaya yeSodhoma neGomora. Ndoda kuti mufundisi muverenge kubva pavhesi ya4 mosvika pavhesi ya11. Genesis 19 verse 4 to 11. Zvino vasati vavata, varume veguta, ivo varume veSodhoma, vakakomba imba, vaduku navakuru, vanhu vose vokumativi ose. Vakadanidzira kuna Loti vakati kwaari, varipiko varume vakapinda kumba kwako usiku huno? Vabudisirei kwatiri kuti tivazive. Loti akabuda akaenda kwavari kumukova, akazarira mukova shure kwake. Akati, regai henyu kuita zvakaipa zvakadai hama dzangu. Tarirai, ndina vakunda vaviri vasina kumboziva murume. Regai ndivabudisire kwamuri, muvaitire ivo sezvamunoda. Asi varume ava musavaitira chinhu, nekuti ndizvo zvavakapindira mumumvuri wedenga rangu. Ivo vakati, suduruka. Vakati, munhu uyu wakauya kuzogara pano ari mutorwa. Nambera zvino iye unoda kuva mutongi. Zvino tichakuitira zvakaipa iwe kupfuura ivo. Vakamanikidza murume uyo Roti, vakaswedera kuputsa goni. Asi varume vakatambanudza maoko avo, vakakwevera Roti mumba mavakanga vari, vakapfiga goni. Vakapofomadza vakanga vari pamukova, vaduku navakuru, vakazvinetsa vachitsvaka mukova. Matangira anoita nyaya iyi, Mwari anoziva zvese. But kuna Genesis 19 kunonzi Mwari akati ngatiburukei tinoona kuSodhoma, kuti maripotsi atiri kunzwa ndeechokwadi. Saka ngirozi mbiri dzakasvika kuSodhoma ndobva dzachingamidzwa naLoti, ndobva dzapinda mumba maLoti. Vaive vari fact finding mission kuti vanyatsozva kuti ishuwa here kuti ndo zvaakuita chingochani muSodhoma. Hanzi vari mumba maLoti mufundisi, vari kutodyavo. Vakabvanzwa padhoo pachinokwa, zvikanzi zvikanzi vhura, zvikanzi kwakanaka here, zvikanzi aiwa pana varume 2 vapindavo tipowo kuno panze, dziri ngochani. Ende hanzi vanga vakazangana nemayuthi ipapo. Vese varume, Bhaibheri ratoti varume vese veguta vakawanda, because hanzi imba yakakombwa masaidi ese. Dai dziri dzimba diki dzatinoziva dzemunharaunda yatinogara dziyaka, patoratidza kuti vanhu vaipo ndofunga vaipfuura 20. Vainga varume 2. Hanzi Loti ndo paakavhura dhoo. Hanzi musadaro wedu vatori vaenzi. Vauya mumba mangu kutowanda. Zvikanzi shamara hatidi zvekunetsana newe, hatidi kuti utange kuda kuti lekchira iwewe. Uri mutorwa futi munomuda kutanga kuti lekchira kurumidza tipe vanhu vaya. Muri kuona kuti vanhu vacho havatodi zvekutsurwa. Vakatorama. Hanzi ngirozi dzaya dziri mumba dzakateerera mufundisi. Dzichitoti saka ichokwadika ndo vatouya panzapa. Saka vachidhimanda kudare hanzi vangaoda kutosandudzira Loti
kuti hokoyo tipinde titore tega. Hanzi ngirozi ndopa dzakanokweva Loti, ndobva dzamuzvira mumba, ndobva vavhara dhoo. Hanzi varume vakabva vaitwa mapofu. Kwakuramba vachinetseka vari kumamadziro. Vachiti Loti tikapinda muka, Loti tikapinda muka, vachimara mapadhopa. Saka ini ndakanyadzoti chivi chimufundisi. Kuti waitwa bofu. Hanti kana waitwa bofu kutoradza kuti paipa. Hanti unotsvanzvadzira uchienda kumba. Pfungwa yekuenda kumba havana kuita. Vari mapofu kudaro vaida bedzi kupwanya dhoo. Saka pandaita nyaya yemufundisi ndichida kuiisa muchimiro chanhasi. Zvakaitwa nevaruma dai ari nhasi. Kumacha chaiko murodhi vachiti tinoda kuva chingochani. Zvakaitwa nevaruma vamusi because vakanyatsotaura pachena kwete kuti vaida kungoskotora varume vachiverera. Vakatodhimanda kuti tipei varume. Ende mukatasei zvinezvi mufundisi. Ngochani dziri kutodhimanda. Kumakodzero dzadzo. Dziri kutoti kodzero dzedu vanotodhimanda. Saka inini pandinozorohwa nehana mufundisi ndoda kuti verenge Jude 7. Alright. Inoti kudi Jude verse ya 7. SeSodoma neGomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saizvozvo kuupombwe nokutevera imwe nyama akaitwa chiratidzo akarohwa nomoto usingaperi. Bhaibheri riri kutipa riri kuti akaitwa chiratidzo. Sodom neGomora sezvatiri kunzwa kubva kuna Genesis kuti chimwe chitema chakakurumbira muSodom upombwe. Vanhu vakanhandira kuchingochani. Asi Mwari kurati kunyevera magenerations aizotevera pamwe chete nesu. Vakapa example kuti kana vanhu vasvikapo ndonzera yandinodhila nayo navo. Saka akaita sei? Akanaisa moto. Ukarova Sodom nemaguta akatenderedza. Karovero kakaita moto wacho ka. Ezvino kaenda paive neSodom vaone nhango ichidhina wani. Because moto wacho wakarova mbva wabora. Uchibva waextenda Dead Sea. Saka Dead Sea rakawedzerwa upami hwaro nekurova nemoto. Saka ndozviri kunzi Mwari akaita chiratidzo. Kuvenga kwaanoita chingochani. Kuti nyaya iyi handigashire zvachose. Ndinorova pairika zvokupedza chaiko. Pane mumwe wandakambodzidza naye nyaya iyi. Iye is well traveled, atitenderei nyika dzakawanda. Achinditi Betera. Zviri kuita chingochani pasi rese. Akazonditaurira nechirungu. Inzwai chirungu chacho vateereri. Hanzi Betera. If God is not going to destroy this world, he owes an apology to Sodom and Gomorrah. Kuti uko kuti pasvika nyika yezvinezvi kuora kwayaita nenyaya dzechingochani idzi yaora zvekukwikwidzana neSodom. Zvekuti Mwari akasiya nyika inoyi yakadaroka kureva kuti haana kuve fair kuSodom. In other words, nyika ino ikasaguma inotoguma chete vateereri. Hapana imwe option, hakuna kwazviri kuenda nechimiro chavo. But apa manje apa panyaya yataenda ona Genesis 19. Ingochani dzaingodhimanda marights adzo muguta reSodoma. But pane pandakazoverenga kuna vatongi chapter 19 panotoratidza kuti ngochani idzi dzadzatowo pakati pevana vanonamata Mwari paIsraeri yaMwari. Verengai kuna vatongi chapter 19. Vatongi 19 verse 11 kusvika pa14. Zvino vakati vasvika pedyo neJebhusi, zuva rikanga rovira, muranda akati kuna atenzi wake, ngatitsaukirei hedu kuguta iri ravaJebhusi tivatemo. Tenzi wake akati kwaari, hatingatsaukiri kuguta ravatorwa kusina vana vaIsraeri, asi tichapfuura hedu kusvikira paGibhea. Akati kumuranda wake, hendei tiswedere kune imwe nzvimbo idzi tivate paGibhea kana paRama. Ipapo vakapfuura parwendo rwavo vakavirirwa pedyo neGibhea raiva guta raBhenjamini. Pane mumwe mufundisi aifamba aine mudzimai wake nemuranda. Saka pakufamba kwavaita rwendo kwavaenda kwaive kure. Muranda akati, shefu, tadi kutsaukira muguta revaJebhusi titsvage pekurara. Pastor vakati hazviite. Ava ndo ndudzi dziya dzakataurwa naLeviticus 18 kubva paverse 24 kuti munoitwa hunhu hunovengwa naMwari. Ngatingoshingirirai pamwe zuva rinonovira
taakudhuze kune rimwe guta revana vaIsraeri. Alright. Saka vari kunzi vakabva vakondinya nerwendo kunosvika paGibhea. ndobva vasvika paGibhea raive guta revana vekwaIsraeri vainzi vekwaBhenjamini. Alright. Ndobva vati aiwa ngatichidi tichitsauka pane ukoko kusingaite kune hunhu hwakaipa. Saka vasvika muguta riya, verengai vhesi 22. Vatongi 19 verse 22. Verse 22. Zvino vakati vofara pamwoyo yavo, tarirai varume veguta, vamwe vanhu vakaisvoipa, vakakomba imba kunhivi dzose, vakagogodza pamukova, vakataura nomwene weimba, iye mutana, vakati, budisa murume wakasvika paimba yako timuzive. Right. Vapiwa pekurara nemumwe mudhara. Hanzi varume veguta vaya ndofunga vaitongogarira chingochani. Because varume vakasvika kwasviba. Saka vaionekwawo vari nekure. Kwangoti nzva zvinoita chitema chinoda handobva vaenda kunonoka vakakomba imba ye. Zvikanzi pane munhu apinda imomo, buda naye tida kuti muburitse timuzive. Hanzi mudhara ye akaedza kuti ndine mwana wangu kani ndine mwana wangu. Vakati tiri kuda musikana, tinoda murume. Saka inyaya vari vekwaIsraeri manje mabva mataura pandiri kuda. Ava vaakudhimanda ndevekwaIsraeri. Vanga vachitsurwa nendima dzatatanga kuerenga kuna Leviticus kuti zvinhu izvi hazvitarisirwe pana Israeri yaMwari. Saka kuratidza kuti chingochani panguva chachati fambei chamuchechi dai kuri kutaura kwanhasi. Ndimi wafundisi komenda ipapa. Izvi unoziva saka Solomoni achiti hakuna chitema chinyowani. Zvitema chero nanhasi unoona kuti kuri kunyanya kuita noise hakusi vasinganamati. Vanonamata ndovanoti tigashirei tiri ngochani. Saka muri kurayirwa kuti nyaya yechingochani iri kutonyanya kudhibhetwa kumachechi kupfuura kudarika munyika ika, because munyika vanongoti wenyama ngaafare, havanei nazvo, havana migano. Saka kuchechi kuna Israeri yaMwari ndokuri kunzi accommodate aitete. Ndo dambudziko izvozvo manje ndozvinoratidza kuti nyika yaibvira kurutswa manje. Vanhu vaMwari, chingochani hachigashiriki. Zvatonyanya kusemesa kana yanyaya yekutoti ingaitwe matare mukati memachechi. Chingochani hachitotarisirwe kuwanikwa kuvana vaIsraeri kana kuti vatendi vanhasi. Ngaive nyaya yekuti tingoitaura kuti mufunge munoziva kuti guta rakati dzakazara ngochani murodhi dzakazodai, ngazvitaurike zvakadaro, kwete kuti zvitonzikonzi kumachechi kuIsraeri yaMwari tiri kunetsana pamusoro pengochani. Munomboziva kuti chimwe chinodariso mufundisi pandaifunga nyaya yechingochani, kunyanya vana vedu vechidiki mayouth vanokaruka vapinda mutsika idzi vasingazive. Munoziva imimi muri mukuru kwandiri, but ina handisati ndanyanyokura stereki. Kumazera ataive mayouth pane mavara ataishandisa uchida kureva kuti musikana kana kuti dii, taigona kuti baby nezvimwe zvakadaro. Munoziva kuti mayouth edu ezvinezvi unogona kushamisika musikana achitaura nemukomana wake anomuti baby. Unotozoti language vana vedu vari kuvhiringika pfungwa dzareya here. Nemamwe matems avanoshandisa na BAE. Ukamuti vara iri riri kurevei pamafoni avo. Matems mamwe aimimi ndozamunogona kuziva matems anototangwa nevechingochani ndo ari kushandiswa nevana vedu pamafoni. Unonzwa mwana musikana achitaura kune mumwe musikana achiti baby, aiwa anenge achiti baby. Endikaunu kacho unotedza kuziva ezvino havachati baby, vapfuurira vakungoisa B ana A na E. Ndakazobvunza mwe ndikati vara rinorevei kwei? Zvikanzi Elder Masara. Andikati mwanangu ndakazogara naye pasika ndakumutsanangurira zvimavara zvavanenge vachishandisa zviya, akarohwa nana zvikanzi maita henyu mufundi. Inzwai vateereri, nyaya yechingochani Satani atori serious. Anoziva kuti ukaita zvinosemesa Mwari, Mwari anobva akufuratira. Ndipo unozotanga pai uchingofunga kuti munyamere Elder ndodo munamata. Ibvai kune chekuita neungochani zvachose. Kangave kapfekero kanenge kechingochani, zvese zvinorerekera ikoko hunhu hwakafumuka hunosemwa naMwari. Mwari haadi zvachose. Saka vanhu voita semufundisi, ndoda kuti muverengere vateereri vedu kuna vaKorinde. Endai kuna vaKorinde chapter 6 verse ya 9 kusvika pa11. 1 vaKorinde 6. Because nyaya inoitika munoziva kuti chii, kune vanobva vataura kuti nyaya yamuri kutaura ichingochani hachina kutanga nhasi. Iri shuwa.
iri sure saka anenge iye anenge achitiwa achida kutanga nhasi kaura kuti chigashirei ndopane pfungwa yatoti chigashirei chakabvira kare. aiwa bhaibheri harisina kugashira vateereri saka tatoverenga muchiona kuti chakatanga kare but muchiona sezvambotaura mufundisi kuti kutoremara mufunge kunoda muponesi. Verengai munzwe vakorinde wekutanga chapter 6 kubva vhesi ya9 kusvika pa11. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka yeushe hwaMwari here? Musarasika nokuti mhombwe kana vanonamata zvifananidzo kana vanofeva kana vakapata kana vanoita zvakaipa nevarume kana mbavha kana vanoruchiva kana vanosinwa doro kana vatuki kana makororo havangagari nhaka yeushe hwaMwari. Vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa mukaitwa vatsvene makaruramiswa nezita raShe Jesu Kristu nomweya waMwari wedu. Toda kutenda nekutaura kwebhaibheri vateereri. Hanzi musamborasika panyaya. Mhombwe, mbavha, vane ruchiva, vanosinwa doro, vakapata, vanoita zvakaipa nevarume ngochani. Hanzi vanhu ivavo havagare nhaka yeushe hwaMwari. Bhaibheri riri kuva so clear, risi kuva judgmental ba, risi kukutongai kuti hey, don't judge. Riri kuisa pachena kuti havaende kudenga vana. But riri kubva razoti hanzi vamwe venyu mekenge makadaro kare. Kurova kuti unoite mbingo waive ngochani paaiudza vanhu vepakorinde. Ari kutobvuma kuti kwaive nengochani pakati penyu, paive nevanosinwa doro, paive nemhombwe, paive nevakapata. But hanzi pavakauya kuna Kristu vakasambwa neropa raKristu, vakashambidzwa vachibhabhatidzwa, iye zvino vakutokaundirwa kune vanoponeseka. Saka program the second coming of Christ vateereri, tiripo kuti Mwari atibatsire tigadzirire kuti tizoponeswa. Saka ngochani chinosika mfundisi? Chinosika. Taurai nevateereri mubva mavaoneka shure. Vamwe vanoti varume ava sei vakutanga kutaura nyaya dzakadai idzi. Nyaya idzi ka mumisha umu vanhu vari kuchema. Kune hanzvadzi dziri kurarwa nadzo nehanzvadzi. Vana sekuru vari kubhinya vazukuru. Iye akachengetwa pamba patsano ari kurara nevana vasisi. Vamwe vana baba vari kubata vasikana vebasa chivakanganisa. Kune zvakawanda vanhu vari kurwadziwa vazhinji mukati memisha umu. Naivo vari kunzarirwa vana vavo vachikatazirwa vana vavo vari kurwadziwa. Vamwe vari kutobatwa kubhinywa nevarume iye ari mukomana kuitwa ngochani iye asingadi. Saka zvinhu izvi zviriko zvitori live. But message yatiinayo mustudio munomu ndeyekuisa tariro muvanhu. Kana uine hunhu hwakadaro mutsinga dzako, Mwari anogona kukusunungura. Saka rambai binesu tigosangana muchikamu chinoteera vateereri. Kana pangaite vadenhwa mibvunzo vasiri kuziva kuti toita sei nekuda kwezvatasangana nazvo izvi, mukati menzvimbo dzamunogara, kana kuine hama kana shamwari kana vavakidzani vanopinda sangano rema7th Day Adventist, indai kwavari. Vanokuziva kukuenda nemi kuti mubatsirwe. Kana kuti munogona kufona kana kutumira mameseji panhare dzinoteera, dzibatisisei 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinoteera. Mwari ave nemi. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyaradzwa nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda svika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti
to God.